ini ndodya witi ini chida kudya uvu uchena koye mari yatanzika nzatu ndonitenga kasaga ndodya ukauchena ndoti ndakadona pandiri panguya ndozondoda kudona musoro wangu unopisa ndakanonoka kugara pasi ndakutodona ndakadona ipapo pasina kana muprofita kana chii zvinotanga kutaura nyange ipapo zvaitanga kutaura vachiri vapenyu asi ko zvivava vachakabva vamunoiti vakarwara kwakatanga vasisi vakarwara handaitomboudza kuti vari kurwara zvaitanga kutongondidonedza baba vakarwara ndaipinda navo muchipatara tobuda hanzi zvakanga zvakuti chindidzoserei kumusha kwangu asi handiende ndakangodaro chikwambo chene chaitaura zvokuti nhasi chitori chitukiso kwandiri kuna hanzvadzi dzangu dzedziri apa pedzi dziri kunditi wakaromba kumoskeni zvakavanofika zvondiresera pera kuti kutongorarama inyasha. Zvinowanikwa mukugarira kwavanhu vatema kuti munhu akanotora chikwambo chedivisi chakarega kugadziriswa chinoda gozi chikwambo chino chisenzeswa sapa chinosenzeswa paya chinoda kuripwa ndobva achibondotora mumwe mukadzi vatora mumwe mukadzi ndobva anzi namai 2 nganetswe nezvokuti murume atora rimwe mukadzi shamwari yake yagara kusengesa 2 hande kumozambiki ndokuratidza nasekuru vanogona ndovasvika ndakasvika yo yako plate chairi pakati tanga tiri vatatu vakuenda vari 3 shamwari vaenda vasvika kumozambiki bva vasvika yake yabva yairi pakati mukoma wangu hanzi bva mauya mukari waife pari zvino mukoma kutaura chokwadi ane mbai yake akatenga stendi harare mumba make ndopika ndakadai Amtandiri baba atipinde mdani pamusoro imambo pamusoro makurukota pamusoro semakakuta dare nauyu ndofunga kwakutongwa kechipiri amai vakatsanangura nhau yavava amai titsanangurei nhau yenyu baba vachizinzwa kumatsanangura makamboita ini ndakauya kuno ndakaenda kumusha ndichigara ndifunga ndine makore 3 ndine urwere hwandinawo urwere hwandinawo pana bamini naamai nini vanhu vababa naamai vaipfanira ndinoti ndakadona pandiri panguya ndozondoda kudona musoro wangu unopisa ndakanonoka kugara pasi ndakutodona ndakadona ipapo pasina kana muprofita kana chii zvinotanga kutaura nyange ipapo zvaitanga kutaura vachiri vapenyu asi ko zvivava vachakabva zvaitanga kutaura ndinonzi Tafadzwa ndiri mwana waNedhi ndakabva kwakati baba vangu ndiErepasi Muguse amai yangu ndinedhi zvichifamba zvakadaro vamunoiti vakarwara kwakatanga vasisi vakarwara handaitomboudza kuti vari kurwara zvaitanga kutongondidonedza baba vakarwara ndaipinda navo muchipatara tobuda tikambedza kufamba maprofita taibva ranzi kuri kudiwa baba panguva iyo taita sei taivashaya alright bamunini vaiva munin'ina wababa vanova kupedzisira vakafa vana 3 months vaita sei vashaya zvakabata panhamo pai zvabata panhamo pai anzi pakaunganzwa vanhu here zvikanzi pindai mumba titaurirani vanzi pindai mumba titaurirani ndopa zvakataura anzi zvakanga zvakuti chindidzoserei kumusha kwangu asi handiende ndakangodaro chikwambo chene chaitaura chinzi handingaende ndakadaro ndakashandawo pano pamusha ndakashanda pano pamusha ndofanira kudzoka ndiri chinobatikawo kupi kumusha uyu Epifania ndianowa mwana wababa naamai mushakabvu vane chikwambo chinotaura pandiri ndopakabva ati vamwe vese veukama varipo zvokuti nhasi chitori chitukiso kwandiri kuna hanzvadzi dzangu dzedziri apa pedzi dziri kunditi wakaromba kumoskeni zvakavanofika zvondiresera pera kuti kutongorarama inyasha ndopakaita sei ndopandikati pane pakatanga kutaura atanga kutaura zvo zvakandirwadza baba vakadaira panguva yacho iyoyo vakati igatione zvinhu zvakamira sei chichi kumboera sonetsa asi noda kumashoko aEpifania akataura kuti aiwa asi zvikwambo zvamai yangu nababa vangu zviri kumurwarisa izvi akaenda kumoske akanoromba harare mumba ndiyakauraya amai vangu ndiyakauraya baba vangu harare mumba uyu agara akangana zvairekuzva mafoni agara panguva iyoyo akabva ati soni amai vake Irene ndimonosvika pana Irene ndoriziva ndina Irene akauraya ambuya amai vababa vangu amai vangu inini muroora handisi akauraya mukadzikina waambuya amai vake pavakapuwa kapeti kunopa mukadzikina aine nhumbu amai vake bvanzi namwene wavo kana vakunosvika pamukadzikina wangu obva isati mushongoto ndopakaurayiwa chi amai yangu vachinzi ndipo vakabva vauraya mukadzikina wavo ndodhimoni ndosvika paari ndiye munin'ina wangu achitaura baba ndopavakadzoka kumashure kati mwana wangu akaromba koyo uyu munin'ina wenyu anosvikirwa nedhimoni ringati neni aive vainini saka
ngakambomiriro kuti vanhu Alright. Mira, musamhanye maningi. Ningi imimi ndimune dambudziko rakusvikwa nemweya. Uyu muningina wenyu. muningina wangu Amai vamwe chete baba vamwe chete. muningina wababa wangu namai nini vekushaya vane Mwana bamdini. ndechinotaura ipapo. Saka ava vari kuuya papa. Aya baba ndakaenda kumba kwavo Baba ava. baba pamusuwe namo vanoti shuwa rega ndione kuti vana vangu vakutambudzika nei handizi ati baba vangu vakutambudzika sei baba nemashoko akazoona kuti mwana akaenda kumusikeni akanoromba akaita sei aiwe zvazvake ngaaite sei ngatambudzike Baba vapi? vhuramai Ovhuramai. vakati ngaazvionere nokuti ndakaita sei ndiye akazvitsvagira handiti ndakaramba zvangu ndikaita sei ndakatizi ndikadzoke baba ndiri kurwara baba ndikatumira amai baba ndiri kurwara saka baba kandichienda kuchipatara. Alright, fine. Uya murwere uyu ane dambudziko rake ndobva asvikisa kunani kuna baba, asi baba vane shoko remazwi avanoti sei avanonzwa vanoti aiwa urwere hwako yoka ndiwo kuzviparira. Mashoko achakatorwa nouyu. Mashoko akataurwa nani? Nouyu. Saka baba vari kuti iwe urwere hwako ndiwo kuzviparira nekuti wakafamba rwendo rwekuenda Mozambique. Mashoko aya ari kubva kuna baba, asi baba vari kuti vakataurwa nani? Tizozva tiri baba nyaya makaimbunzwa iyi. pamusoro evedare nemakorokota nevose vakateerera ava vana vomuningira wangu uyu nouyu vanoteedzana vanin'ina vangu uyu ndiana baba anoteerera inini manzwa kutaura kuti chirwere ichi chakapedza anenge makore ari kutaura vanhu vanogara kuHarare vachiita zvekutengesa ndino vanongotiudza kuti kushandira kuHarare iwo kana makabvunza mubvunze basa randakamutaura pamwe ndiri kumunenera kati aiwa mwana udi kushanda chivaka musha wane makore akawanda kupi kuHarare nchitika vana vari kungoshandawo zvakanaka pakafa baba uyu munin'ina wangu ndipandanzwa mashoko acho aya ndepandakazvionera kuti anodonha kuHarare uko tizive makore aidonha handiziveni hanzvazi ngoni wamuri kubvunza vanhu vanongonzwa nzeve parufu panongonzwika mashoko saka dzinokuchaya maprofita angoni taviga munin'ina wedu baba uyu munin'ina wangu uyu mashoko anongotenderera kumaprofita angoni anoyanhu amodzaitika ngoni ndiye anoberekwa pamwe chete nouyu nevanianzvatakidzipa sinavo tateerera pai vanhu vakumubvunza ngoni direct komaprofita ako wawati ari kuuya anoyarinzwi kanzari kanibuda aingobuda panze ofona opinda mumba matiri apadhuze vati vari pakati isu chedi kuteya nzeve shuwa maprofita asvika ari matatu svikanzi vasvika vanhu vari redi kuti vanzwe vakamira kunzwa mashoko maprofita havana kuchinjira hembe dzavo uniform yavo yewaiti yemachira machena vakachinjira matautiri mukicheni vari vatatu vapedza zvavanoita zvekunamata havari kungoita chipiyaniso kusvika vazemba zvimbo mumwe achinge achitaurawo mumwe achitaurawo ndepakazonzi uyu ane chirwere chokudonha kuda kuti chakatangira kuHarare uko makore makati nhandazi tagara uyu akadonhera pasi nemaprofita maona takuda kuti chitaura kuti ndiani uri kusvika pano uyuyu vanhu vanenge vachigadziridza kuti kusvika yeti yanga isiri kuti tikugadzirira mudzimu yedu sezvatinoita mudzimu vanhu vakaramba vakapa puresha kumapostori bvunzai kuti ndiwani uri kutaura angataurika angati bato ndirikanganwa pano tafadzwa vanhu avo isu kwedu kuteerera nzeve inini ndokuti inini ndondine munini anga afirwa saka ndini tafadzwa unogara kupi zvatogara mutsanga vanhu vari kubvunza iwe muprofita tingaendere tonotora panogara tafadzwa ari kuya pamwana iwe tafadzwa uri kuita basa rei apa ndepakati ndakanotorwa na nedi ndiye amai mukadzi womunin'ina wangu
Anedi uchinzi uite sei? Svakanzi aiwa ini vakanditorera kuti ndite basa rokurima pamusha. Pane zvakawanda, pane chaguduka chakawanda vanga vasinasa kuri pamba. Avo vese vari kuHarare. Takati kodai pasina vanhu netsitsi nerufu rwatiinga, maiuya iwe tafadzwa iwe uchiregera musha wakanzi ushande wakadai. Mashoko ari kubva muvanhu, ari kubvunza maprofita. Shuwa idambudziko ndezvamucha kuHarare. Iye kumutaura kuti ndechirwere chandinacho kuHarare uku. Hapana. Pamba pangu kuya kwetsaona dzemunini wangu akafa. Avaipa pangu. Magariro madzimai angu vari avo vanoitawo havaoni. Asi ndivanosuka mapureti avo. Kunyange vakauya havasvike pamba pangu. Ini ndinotsvaira yadhi yangu ndega. Masikati wati eva pane nangofungira kuti no yadhi yangu yanotsvina ndotsvaira. Ende handizvinyare because handina mumwe wandenge chigara naye. Ava madzimai angu takadana tinofanira kushanda. Ndinobika sadza ivo vanhu somunhu womukadzi ane shungu ndipo ndimone ndinekatarisa nchiisa hopu mupoto. Now pazouya chirwere ichi ndechakuzoziva kuti baba ndini. Munin'ina wangu munin'ina wababa wevava haisvika pamba pangu. Ini ndaitomutyawo futi nchiziva kuti matambudziko ari kuzviparira. Nhasi munin'ina wangu ndasara ndini one hanzvadzi yangu one. Ndaivaudza kuti aiwa imi muri kudai so asi muchazondichemera. Ezvinoona imhuri yandiunganira yani kunzwa kuno kudare. Dai mwana wangu kunyange paakaenda kwamukutaura kuti makambona mutonga kwakakwira sabhuku mudiwa. Ainge akauyawo kwandirika. Baba ndafunga kuti mashoko akati ndakunokwira kudare. Ini ndakamutsura ukwira upi sabhuku baba uyu ndibaba kau. Ndapi mashoko akaparura saizvozvo ndaigara pasi. Matari tinongoya kuna zvakawandisisa. Imi darihura tiri paukama handei pachitiyo munokandidzira mashoko enyu. Mumbonzwa kunzi anoshamwa sei anotaurwa sei. Kuti kwaulubo kweshe masabhuku andikutaura. Kuzvangu unokwira baba akazonifonera ndikuma 10 o'clock dzousiku akakwirwa nouyu kuti mukoma ndakwirwa nemwana kudai. Nemhosva yezvo kanzi handiswisi. Nini ndakaramba ndichikuti handizivo kuti haana chanditaurira. Tagara tofa wangoita ewiki imba yangu yabva yacho. Mashoko aindofoti asi nditafadzwa here maprofita here aya maprofita akutsvaga mari kwandiri here aya. Because vaitaura uyu mwana hanzvadzi yake achiti ndine maprofita angu amonzvakawo mari ako iwe ndiwe Jesu here iwe. Unoita maprofita ako. Munini wangu ataitaudza ndakazosvikapo afa ndobva ndaudza vanhu vakaungana saizvozvi kuti nhasi ndasvika pano munozviziva mukadzi wake akafa ndisvike pano ndaitya uyu. Nhasi wafanira kuita kuti vana ava vakanditererawo vakabvumawo zvandinoitawo nemhuri yangu yandikabereka ini pacho zvangu tinobatana. Zvino nhasi uyu ndatoona tsamba yauya naSamoni namupurisa ndiri pamba. Hoti ndasvika ndimamuguse ehe ndipiwa Simoni. Irikutaura chief chiweshi ndivari kukudai. Nemhosva ipi? Svakanzi munonozvinzwira ikoko. Ini mitemo ndinoiziva. Mukuru akakudainza enda unozvinzwira uripo. Ndokumuti ihona zvandiri kuona paSamoni sapa ziso rangu iri rakatsva. Pamwe ndiri kukanganisa kuona ndiri kuona soke pani $30 apa. Ndei ndikubvunza mupurisa. Svakanzi munozvinzwira ikoko. Ini ndaomerwa handina mhosva ndiri kuzana mambo. Samambo ndinofanira kuenda because ndinotsamba yabva kuna mambo. Ndiye ndauya nayo kuno. Kundizonzwawo uyu ari kutaura kuti nyaya yake yakandibvira. Takugadzirisa pa $30 apa. Inongori provision inenge iri paSamoni. Uyu munhu haazivi. Munhu anga akwirwa dare munin'ina wenyu sabhuku. Uyu ndiye akwira dare. Saka imi mangoma witness akuya kuti tipedze nyaya yedu. Hapana $30 ndinotenda. Changa chiri chikochekero pamwoyo pangu kuti ndei mhosva ndapara ndiwe. Zvino muri kunditsanangurira ndiri kunzwisisa. Chirwere chakuti uyu ndakanzi kuMozambique vachingokandidzirana mashoko. Ava takazvinzwa nenzeve anga amanheru. Vanhu vanogara pamwe chete vanotengesa pamwe chete uyatengesa mbatya uyatengesa mbatya.
takachinzwa nyaya dzakawanda pana dzevanhukadzi nevanombomerana nyaya kurati mukutengesa mavo ndivanototsanangura ndokuti uyu murwere uyu akatuma amai vake kwandiri mainini kuti Irene ari kurwara amai nini kuinga makati nezuro vari kuDarwin vakutengesa masipunu nematya dzavo ari uyu nomumwe wacho munin'ina wake uyu ko kana vaenda kuDarwin vadzoka vane mari vadi kuenda kuchipatara zvaari kurwara uyu ndichivapindura zvino nhasi ndizonzwa ndiye wasumudza dare kubva kwaninguko renyu kuza naro zvakari pano asi ari ndiye mumwe chete iyeyo kudai takagara mumusha kana kuti dai akauya kwandiri baba ndiri kurwara ndamuti enda kuchipatara kwa ndine zironga uri kumaDarwin kumvurwi andiri kutengesa ko mari yendokupa ndiye yokuita sei ebuno mumwe chete iyeyo anzvadzi yake iripo ai wewe paunongedzera akati aitengesa minda uyu mari asi ambondiudza kuti baba ndikuita sei ndikutengesa minda chichakora mutoka ukaramba chikodzonga rinokora akatengesa munda aenda kuna Solomon munomuziva achinopa mari achindirirapo ini ndisingazvizive kusvika ndazonzwawo nevanhu mwana apedza minda kutengesawo uyu azoonawo zvakwidza mwoyo baba mumwe chete asi amai vouyu naamai vouyu vakasiyana amai vouyu ndiye mukuru vakashaya ndozotora amai vouyu uyu ndobva akwirawo BP yake uyu akati iwe uri kutengesa minda nechisimba uyu atenga mombe manje kuti atambe guva rababa munin'ina wangu nemhosva dzimwe dzaangaita mombe 2 uyu akazouya uyu akatengesa mombe dzacho ini handiudze kuti vari kuita sei tozokunonzwa kuti mombe Irene atengesa mombe kodzei handina kuona kunyange poto handina kuiona mumba mamai ko ndatenga poto nemombe dzandikatengesa asi ari kurwara ngoni uyo mukubvunza uyu ngoni achi ndino 500 munhu wanzi tafadzwa uyo akamboti kuHarare ikoko ndoda ng'ombe 12 tichinzwa kuvanhu azosvika manje kufa kwaita baba wouyu ndepakati ng'ombe 5 dzandiri kuda maprofita ndiari kukudzikudza nyaya yandikutore mombe nezvesezvi vakatipa 5 days ndikaramba 5 days zvisina kukwana musati maisa zvinhu zvouyuyu muchiona zvichaita zimbadzii ndipakatsvaimba yangu yatsvaimba yangu oright matara vaita vaiuya nemaprofita ivava ende vanofamba nemaprofita kone vanofamba nemaprofita musingandiudzewo ndoziva ripi ini mambo chimeshe vakomana iri kunzira kwizora mambo asisena mambo chichitaura mamwe mashoko akaita namambo choshe ndinotoziva kuti ndinodare riri kuno kwa mambo choshe nevanhu kwagweshe asi bamba kati mirirai ndichakuudzai ndimamirira tikaita komambo andandiaita nokwira kwa Major Brown ndiyo chakamira pa chimwe chazvisikati zvari kutaura ndezvavo kuti aita zvokuwa pasi achiti ndakatozomunzwira vari kutaura mumba munin'ina wangu kuti pano munhu akatengwa nemudzimai wake amai vouyu munin'ina wangu akati ndiye muchengeti wechini achiti nhasi vanhu vaipera kufa ndinodyei tikati iwe muprofita wamawana ari kuti vanochitora chinhu paunogara kwakazotoo mumwe munhu imwe yaka inongoitika pakaitika chinhu mweya inongobata saka nemwe iwo watyire chii ndowauya kuzoda kubvisa chinhu ichi kwakuti utumiwe upi muprofita pedzesa basa ravo zvino pakazota imba yangu mambo handidi kunyepa mweya wangu wakanditaidza kuti havauye kuma kwangu nhasi imba yangu yatsva koma ndipisira imba chandakanganisa chii ndiazvo handinoziva mambo pamwana uya kuzokwira kuno hauye kumba kwangu hakuna mese ndana mdimi mese makagara kuima kwa mdimu zvataurwa nababonyi munobvumirana nazvo here pana anopokana nazvo mese munobvumirana nazvo kana zviri kusvika nepava zvekuti ndini tafadzika munobvumirana nazvo tati zviri kusvika
tafadzwa here Irene tafadzwa akati chikwambo chavaba ndaponda acharerwa nemhepo ipi zveshuwa dzakaenda neprofita kubva kuchikoro nauyu mukomana uyu anga aripo varitu varipo akabva neprofita kuchikoro chikwambo chakaita sei chakabatwa vakuvari vapenyu akafora zvakanzishuwa chikwambo chakaita sei uyo akadhakwa tichamubudisa mudare. The best thing for you is to keep quiet. Alright. Chakabviswa chikwambo. Baba vari vapenyu. Tauya kumusha. Chakabviswa here chikwambo sezvekutaura nehanzvadzi yako. Vakabvisa akati ndabvisa. Takatochiona zvazvo akati ndabvisa panguva iyoyo. Muprofita iyi. 3-4 months sina chanambosangana nacho. Alright fine. Zvakanaka. Endelera mberi. Ndipo ndakazoshama kuti chikadzoka kuti kuna hanzvadzi kuchikwambo chavese kuna hanzvadzi akati tachibvisa chikwambo chese chamapa wako chapera chabva pana hasina imwe dambudziko rekurwara nauyi muchadzoka pana hanzvadzi. Chikwambo ichi chatorwa namai vake. Namai vangu ndiwama eka. Now asi chabatwa uku chiri kubata uku baba havachisipo. Aiwa ndikura kuti iko zvinezvi baba havachisipo amai havachisipo. Chikwambo ichi chakuti handisina pokuriritirwa naye saka chakudhimanda manje kuti ndiripei. Regai handisanda kupedzisa asi regai nditaure ndichiti zvinowanikwa mukugariswa kwevanhu vatema kuti munhu akanotora chikwambo chedivisi chakarega kugadziriswa chinoda because chikwambo chino chisenzeswa saka pachinosenzeswa paya chinoda kuripwa handiti nekuti chiri kuita basa ka mumusha mababa naamaya saka chinoda kuripwa. Kugadziriswa kwachikaitwa nzi chikwambo chabviswa chakaripwa here? Hapana kuripwa. Chakabviswa sei chisina kuripwa? Handizozivawo shona dzawoyo mapostori. Mapostori ndo vakati tabvisa. Akari mupostori nguo tsvuku. Mupostori nguo tsvuku akati tabvisa. Achiri mupenyu. Muprofita mupenyu. Iye wacho kubvisa. Baba handizvimisa ndisingazani gare kuno kwini. Muprofita mupenyu. Gare kuno. Mirai. Tati muprofita akabvisa wenguo tsvuku uyu ari kuti akukazofonera uyo uchiti chikwambo chabviswa mupenyu here? Ndipana ida kuedza kubvunza kuna mwana ndinawo ipapo vanosogara kumusha zvakanaka kuti murume uyu ariko here. Alright. Pana anomuziva here? Ariko mupenyu. Alright. Zvakanaka. Alright, mupenyu. Akatora chikwambo pakati pababa naamai ndiamai. That means ndekwana atezvara kawo. Vanogara pana atezvara. Kwakanyemba uko. Ndio Mfakoza. Kwakamboendwa here kunotaura kuti mwana wenyu akaromba? Ndati kwakamboendwa here. Iwe mbomire iwe. Kuti zvakanga zvichibviswa chikwambo ichi vabereki vaBhanedi vakaziviswa kuti mwana wenyu anga akakaita izvi. Wakati amai muri varoyi instead kuti vanokuningira. Saka amai vakafana chigumbu chekuti ndanzi ndiri muroyi. Ndakatanda botso. Watotanda botso. Iwo
makaripa ipapo. Mai vatandobotsoka ingozi unotobhadhara munhu. All right. Baba ndio anopfekera madhumbu. Ko iwewe sei wakazonongedzera uyu mukoma wako uyu kuti akanotora chikwambu kana takanoduromba kuMozambique? Andikamunongedza mukoma wangu anga akaroorwa nemurume wake kugubhiri vanonzi Achibondo. Ndobva Achibondo vatora mumwe mukadzi ndobva anzi namai 2 nganetswe nezvokuti murume atora here mumwe mukadzi shamwari yake yagara kusengesa 2 hande kuMozambique ndokuratidza nasekuru vanogona. Ndobva aenda mukoma wangu namai 2 vaivai. Ndobva vasvika namai 2 tasvika ipapo takasviko hanzi sekuru hanzi vanouya nemhepo erameni. Vasvika takasviko nziouya kupleti chairi pakati tanga tiri 3 vangoenda vari 3 shamwari. Vaenda vasvika kuMozambique bva vasvika yake yakabva yairi pakati mukoma wangu hanzi pamauya mukarwaifu bvaavhunduka bvatisa abvasiya chitupa mamune chikwama chake nemari nechitupa ndobva nasekuru dzoka yatova mhosva bhosi nonga watondifumura uya tese utore zvinhu zvako uende bhosi ndowanditanga ndisinda kutanga ndobva atora asi kutora kwake taida nogadzira murume kuti anditorera mumwe mukadzi ndobva vadzoka pazorwara sisi vangu vakashaya ndobva tikaudzwa namai 2 ivavo zvatorekodwa nasisi mwana wasisangu ndofunga ndatumisa audi ndichiti ndipo memory card reri rekurekodha zvinhu zvaitawa namai 2 akuti handisi kuona mama ndamboedza kutsvaga pagoogle asi andikuita sei handisi kuzviona vakuru vasvika nzi mai chenge warwara negumbu asi munin'ina wako uyu mungwarire ndakaenda naye kuMozambique vandifunga vanga kuti akakunetsana vasawirirana akatosvika pakudza futi bamukuru vangu vacho murume wavo aigara naye vangu akatoroora asi vakatosvika makuru ambani mukadzi ndakaenda naye kuMozambique ada kuromberai mungwarirei vaenda mukadzi murume wavo saka ndopa akarasa chitupa nechikwama amai 2 pakane mungwarire munin'ina wenyu akaenda kuMozambique akantora zvinhu asi akazinga azviramba akuda kuti handidi pari zvino mukoma kutaura chokwadi ane mbai yake akatenga stand Harare mumba make ndopika ndakadai izvi paakatononyadza tanga anorara kunogara kunomusha anotamba paangasikaronomba aiswera mustreet aiva gati airira kubasa masikati swera tese mustreet tichitengesa manhero edzokera basa kumba kwegera uyu munin'ina iye kuti munin'ina uyo upi ndiye waanofamba ndiyewaanogara mumba nevana vake iye kuti uya pationa apa iwe munin'ina apa mira imbomira uyu munin'ina wani amai vamwe chete baba asi uyu munin'ina wenyu futi kuna nababa. All right iwe unogara mumba here iwe? Ndogara mumba. Ndiani akatenga stand akatenga imba ndiwe? Aiwa ndisisi wangu. Ava ndiwo akanoimba ava saka ari kunzi haagare mumba ndiani muridzi wemba uyu icho kwati kuti sisi agare mumba avarare mumba vanorara mumba uku kubasa kwavaienda but vandasivanorara mumba uya kwatikaita kunokuka takanoti kune mari muchana dhani kuHarare ngendimboshandira chi kunoku nokuti kuti ndibve ava ndofana kugara nemurume wangu pandakatoona kuti ava vanodonha pisi vanonga chikudonha vaiti baba vakaombera uku kati vakarwara anomupindira ise muchipatara baba vakuombera ndiani aiombera baba kunoku muchakabvu vakangombera chiti anodonha kana akarwara anomupindira chi chipatara indi ndomira nawo chipatara baba vane chipatara yavane muchipatara but kurara mumba avanoraramba ndorara nawo. All right fine okay yes taura izvi ndakabva tadaro mbomira toda kuuya panyaya yekuromba kuti sei wakati vakaromba kuMozambique apashaya baba ndopakasvika tafadzwa achitaura handini tafadzwa ini ndakatorwa nanedi haiti ndakatorwa nababa ndakatorwa nanedi ndinogara kuMagamu ndopa ndikamuti ukatorwa namai vangu iyo mhepo yamai vangu haikubate iwewe unofanira unobata kumusha koko kana kuti chikwambo chamai vangu ndopa akasumuka akabatwa nemhepo bhandrowa mbamo ndoti ndakaumudzana ari tafadzwa manje mainedzana tafadzwa akarwa iye amireka handizonditafadzwa kuti ndiye here tanga kurwa ndobva vatanga kundikutsira vasikana i5 tanga kundikutsira ndopa ndikazonoenda mwana wangu inini mukomana panda kupindira vabatwa nanzvadzi dzangu ove mai ndimai vanhu vawandisiya ndopa ndikadza kuda kutaura nanzvadzi dzangu svika panyaya yekuti sei uri kuti akaromba pokuti akaenda kuMozambique akanotora mushonga waakatora akanotora mushonga kwasi ndiwo akatiza here mushonga werwife akanzi nasekuru dzoka utori nanhasi ndiko akatosiya shirasira chitupa chake akazotora akaenda namaituwo maito akatambira. All right fine asi mushonga wayo wanga uri mupfuwiri rakawo mushonga wamupfuwira nekuromba zvakaita sei
zvakasiyana Angaendera murume. Angaendera murume wake anzi woguruve. Mamaendera murume nyika woguruve. Andina kana kuenda kana kupi. Andina kana kwanda kaenda. Ende chandafarira chinwani. Mai tu varusategesana kwanda. Vatori padhuzi. Ndizvo ndafarira. Vari padhuzi pa? Pamusarara. Alright. Ndizvo ndafarira kuti maitu munhu akugara kumusha. Ndizvo ndangofarira. Alright, zvakanaka. Regai para isu tozviziva hamusiri mega. Madzimai mazhinji kwazvo vakomana vanotenga vashoma. Nokuti madzimai vari mutrade yekutengesa mbatya, magroceries, maperfume, vari kufamba vanhu ava. Nokuti competition is tough. Makana muharira muya vanoita zvemafuta, vanoita zvemachichi, uyu ari pana kuti ari pana kuti and vanofamba and vanhu vari kugovana information kuti zvinhu zvako zvifamboenda kwatito information iri kufamba yekuti munhu aite strong. Izvezvo zvekuti vanotora zvavanotora izvezvo hazvirambike zvinowanikwa. Handiti nokuti ndo system dziriko mazuva ano. Handisati ndakuti wakatora munhu. Ndiri kutaura zviri general. Chatikuseka chokuti nyika inei yaminama. Munhu akanokwevana because business is highly competitive. Zvisingaiti. Ukareka kuita izvozvo unosoro wakadai izvo. Usina kana dhora raunosoro ina. But vanhu kana vadenda namanje vanodenda nezvavanodenda kuti zvinhu zvavo zvifambe. Kuti nhunzi dziuye vanouya kunongedzerana. Machembere kumusha kunoko. Kundiyari kuti ndiyakazo. Ivo vanenge vanoti atapura nchi. Right. Ngatidzokere zvedu mundima tibatsirane. Tamboti mamboti mwawo yakanorombawo. Asi nyaya huru yatinayo ndekuti tafadzwa ariko. Zvataurwa nababa kuti tafadzwa yakatotaura. Auya achitaura pano uyu muprofita achitaura. Handiti ndizvo machinda. Na tafadzwa ari kushusha auya kuti ko ndini ndinotakura sei mutoro watafadzwa iye akatorwa namai uyu. Zvinoda kuti imba iyi inofanira kugadzirani tafadzwa. Yes. Manje so gore ino akashati ndikefasi baba wake anoti ndini Margaret ambuya wakafa anoti ndichakanyuka mudzimu yake uyu yabva ari tennis ago yatanga pana munhu asingoshinja masika. Saka kuti tichadzisa kuti nditafadzwa nhasi asvika ndichakanyuka ndiMargaret ndichakanyuka tashakuziva kuti mhepo iri apa chaiyo ndeipi. Mumire iwe muchinda. Naye machinda zviri kutaurwa nemurume uyu muri kuona kuzvipupura iwe kuti pane mhepo dzakawanda dzinotorwa nemukadzi imimi. Iwe taura chini. Vanodona chinditafadza usvika kufunuka. Hapana, anongodona chinditafadza tozora sauti muromo enda pasaidi ndine nhamo nauyu nekudonha kwake achitaura ndinitafadzwa. Baba veti vakarwara iye airwara 3 times. Baba vakazonofa akanorwara futi. Baba vairwara netafadzwa futi. Amene chaingoitika Magnet yavo inobatana. Atizoti zvainofamba sei. Andaimbudza kuti baba vari kurwara. Baba vakangorwara. Ini zvaite papi bandizvo totanga kutotaura. Takubasa mbari kwavanenge kana ngoti ndingwe kana ngodona. Totozora sauti. Saka ini ndakataura kuti hama dzangu. Kana inini ndichinzi ndakaromba. Ende muri pakusununga kuti kutsvaga maprofita, kutsvaga n'anga, kutsvaga masvikiro. Ndochi midzima ndidzi. Mondisa apa. Mondiprova zveshuwa kuti ndakaromba here kana kuti handina. Nditafadzwa here kana kuti hasi. Asi pari zvino ndikadona zvoti nditafadzwa. Alright. Imbotaura itinza ndabvunza mubvunzo. Regai uyataurewo. Inini zvangu handisati ndambonzwa sisi vangu vachitaura. But tinongonzwawo sezvinhu zvisati munongonzwa kuti ndakanzwa zvakati. Asi nyaya ndinonzwa ichitaurwa vakapfeka vanonzi ndini Margaret ambuya vanova amai vava.
ndini chakanyuka vano vababa wavo handiti ndini Kefas baba wavo handiti ndini Elipas handiti zvozobva ikoko zvozodzi ndini Tafadzwa ndakatsvagwa naamai vanova vakabereka handiti zvosvika futi yatova ngozi yakurosa patiri isusu saka zvekuchinja paukama hwedu asi zvichitaurwa nemunhu mumwe chete ndo pacho panalida kutikwadzana. Okay, fine. All right. Yes, taura chizo. Pavari kutaura zveshuwapu kufuramai pawataura kuti zvoni ivava furamaya pawataura zvoni zvombozanzi ndini amagreta ndini pane paimbobikwa mabira asi pane nguva muri mumusha handiti chibikwa waizongozwa pane pawadonha chopamutora kuti magreta pane pawadonha pambotaura kuti ndini Kefasi handitika handizvirambi pamwe ndokunange uyu mapoints ake kuti zvoni paakazwa ichizvoni ndimo ndinosvika pana Airini ndinoriziva ndaamai vake vakauraya mukadzikina waamagreta vanoambuya vedu hazvina mashuwa pamwe ndokumeta ndomachi mabuda zvonge zvichita napo futi ipapo indangoti veukama ndava ndiprove ndinge ndiri panzvimbo navo vachiona chokwadi chiri panzvimbo kuti kuromba here nditafadzwa here ndaamagreta here. Right, mbomira ipapa nyaya iripo paripa yandiri kuona ndekuti yauramba uchitaura kuti kuromba here chozo inyaya yekuti zvo kana iri midzimu yataurwa naKefasi nananhingi yaane mazita akaita sei akawanda uye zvakare pazombonzi ipo Tafadzwa yakaita sei akabviswa handitika nemuprofita mumusoro yevanhu vari kuti Tafadzwa hachisiko asi kudonha kwakuita zvinenge zvaakuzvitsvagira wega hanimona ndo pari kutaurwa kuti kuromba ipaipa nokuti pakafamba shoko rekuti Tafadzwa aita sei abviswa ko chakudonhesa munhu chii hanimona manje uyu akakupomera mhosva zvake uyu kwanga kungotaura kwakutaura nekuti wakambonda kuMozambique whether wakaenda kana kuti hauna asi ndo mazuva ari kutaura iye pane zvaakanganzwa namai matu amai vako chi varoi aiwa kaka amai vako varoika kusvika wapruvha havasi nokuti Tafadzwa vari vakatorwa chinhu chavaroi nekuti ndiri kutambudza mira nzwi iwewe haufaniri kurumidza kuzviramba izvozvo kunyange amai vako akafa haufaniri kusvika nokuti Tafadzwa vari kuti ndinedi akandidii anditora handimona nyari panapa munomboramba makadaro kuti Nedi ndiyakonzera mushashi dambudziko uye ari kunongedza kuti ndinedi nokuti pari kusvikani Tafadzwa asi imwe muri kutoti zvana Tafadzwa zvisiripo zvezvi zviri panyaya yekuti uyu akakonekwa akafamba pamwe akandotatapura nezvimwewo hatizvizivi ava vauya nekuti ndibaba vasara vanofanira kugadzirisa chi musha hazvinhu zvembwevhu ramava mirai vari kuuyawo futi zvakare kuti musha wangu waita sei wangu unofanira kuparara mirai imbomirai vauyawo zvakare uchiti musha wangu waita sei wapiswa nekuti pakabuda muromo kubva muprofita kuti musha una uchi Tafadzwa akasagadziriswa musha unoita sei ani mapaona nyaya iri panapa ndo nyaya iripo vana vakanyatsopisa live life it's okay muguze it's okay chiprofita chati musha uchatsva asi hachina kutaura kuti unopiswa nei pane mhando mbiri kungoona imba yangoti gandu ndiye zvashamisa kana kutongoti munhu anobatidza saka pa this time tikuti munhu akanota sei anobatidza asi chiprofita chati musha uchaita sei uchatsva nemhaka yaTafadzwa saka Tafadzwa vanoda kugadziriswa ndokuzvipedza anogadziriswa sei yes
baba vedu vanga nochita na vedu vanga akasiyana pana ukazoka tafadzwa ina tafadzwa ndinzwisise tafadzwa nokuti ipapa paida kunzi paindiswe mombe 5 kanti 1000 ndaida futi kupiwa kuti maprofita futi vangana tizopisa zvikwambo zvatase zvapisa variwo vakatobatwa vale maprofita acho vatazi zvikwambo ndatoma ndipuleta saka ipapa pakashi ndaikatorwa futi 1000 mombe dzakaenda chezvakamboita kuti handadzi yangu yambotavadzwa mubata akaramba futi achi ari saka iyi nazozigadziriswe ina kuti tokuramba chiko chikuhwama zvakanaka nezuro ndaiona kaunga video makamboka pane wakasangana kusofa kemuprofita nevasikana vevakarohwa zvekuti be vachase vachinyepera vachidya mari dzevanhu now unofanira pangwarira ikapo ini ndada kukurayirai kuti dambudziko ripere hazvichada kugadziswa nemaprofita munofanira kuenda either kuvanhu vane mudzimu chaiyo inoona kana kuti munoenda kudepartment rezinata rinonyatsa kuziva kuti takakupai nhingi munogadzirirwa chi zvinhu zvenyu. That's all. Nekuti dambudziko renyu rinofanira kupuruvha kuti zvechokwadi tafadzwa chikwambo chatorwa naNed. Arimuona ka? Kana rapuruvha ipapo then maakuti zvirotoita sei murayirwa kana kuti chinodaidzwa monhingirika zvogadziriswa. Uye zvakare uyu anofanira kuchenurwawo kana kuti ubatwa nemhosva. Anofanira kuchenwa panyaya yake yekuti ndiri kunzi ndakanoromba kuMozambique. Andirika? Now izvozvo zvinogona kungoitwa chete kufunga kwangu kwete nenzira yemaprofita inenge vari kuita ukopo kudaiwo. Endai kune vanhu vane zvitupa vanotorekomendwa kwazvo kuti makatora nhingi uyu anokuburisira chi nyaya yenyu. Nyaya yobva yaita sei? Yobva yabuda. Makadzokera kuve nguo tsvuku, makadzokera kune ava nhingi ava, munodzokera mundima imwe chete muchidzoka futi kuno. Anobataka? Right. Yes. I'm sorry ma'am. Ndakubvunzawo kuti since ndinedi ndiye akatora. Since amai vasiri mumhuri medu mamudini. Handisiyo here kuti mhuri yavo iyoyo nemhuri yedu zvange zvapamwe chete zvichifanira zvijekerana panhau iyoyi. Now, ini handisi kuona muchikurumbidza kuenda kwana Atezvara. Tangai mazvibata muri mega. Manzwa? Zvanga zvapuruvha zvechokwadi kuti ndinedi makuenda mune shoko ramukatakura kwana Atezvara. Kuti ndo zvatanzwa izvi. Ana Atezvara akasvika matunzira chinhu ngatifambei makudzokera futi mundima makufamba. Anobataka? Now, sei ndiri kuti endai kune vanhu vanozvigona vanozikana vane zvitupa zvavo. Ndiri kudariro nemhaka yekuti pataurwa mamwe mazita apa amunotoziva evamwe vanhu vakaenda kare. Anobataka? Zvimwe pamwe imhepo dzemusha menyu dzinoda kuti dziwanikwa kunzi zvechokwadi here Sifasi anzwa nemumwe chakanyuka isofo zvingodaro ichokwadi here chiri kutaurwa ichocho. Hamugone kuzviona izvozvo zvakanyatsoti kwangwara kuava vakambotanga kuita basa. Endai kune vanhu unyanzvi hwazvo vakupandire nyaya. Yes. Ndinotenda mambo nezano ramatipa ndoda kusvika. Asi chekutanga chandida kutenda mambo ndechekuti in fact kwete kutenda but kubvunza. Because ndatenda kudai. Uyu wambudza. Nokuti pavanhu vese vakachitaura zvese zvakazvitaurwa baba vangu vasipa. Handizvo. Zvese zvokutaura zvokuti zvamuri kurekomenda kuti tozoenda kuzinata. Baba vangu vabatikane nezvinhu zvakaita saizvozvo nokuti havaiti izvozvo. Vanobatikana nazvo
vanhu vakaenda kwavakaenda vakanowana zvakawanda saka kuti tizovapinza handiti kuti vachipindawo munharaunda iyo isusu tikutaura kuti pamagariro edu magariro yavo semazvaravakati aiwa ikoko hatikwanisi asi maybe ivo baba vangu vachataura kuti aiwa ndiri kuvabvumira kuti endai henyu kune vari certified muchifamba right fine ndazvinzwa imbomirayo ndazvinzwa zvamuri kutaura ava vasikana vaviri ava kana kuti ava vari kunozvezvera nzvenzvera kuna baba nokuti ndibaba baba honai ndarwara ndine ndimi baba vasara ndine dambudziko ndo pavari kukwekwereswa kupinda munyaya iyi ava baba ava havana mhosva yavari kupomerwa asi vari kungopidzwa achite munyaya semunhu ndiye muridzi wemhuri head of the what the family pachivanhu ndiye muridzi wemhuri wemusha ndosaka vari kuita sei vari kupinda mataura zvakanaka kuti hongu havangaende vari ivo physically asi vanopa muromo wavo kuti endai but pane zvandoda kuti nditaure pane zvandoda kutaura musati maenda ava vasikana vafanira kubvisa nhendamurandu ava vasikana ibibi munofanira kubvisa nokuti makanga muchinzvenga baba venyu nzve nhasi matakura mutoro unorema makuvada taitoenda ngayenda kana Solomon kumaprofita tina baba tina amuna kuenda ndinotenda tenda umba kwenye munotira zvinhu kwenye chibva chenda umba kwenye munotira izwai ngati vandibatire nchinyaso izwai ndikutaurai mwana akatoveka mwana anoda rubatsiro anohwarara mazvizwa anohwarara imwe nenguva zvake kana achida rubatsiro akanyorova akatyoka anototenda kana nemhosva yasina kuti zvinhu zvake zviite sei zvifambe kuti basa racho ndochishona ndochivanhu nokuti une nyaya yakuda kuti igadzirike wakasvikomira uchidekazonai vanhu vanoita sei saka imi ndiri kuti makanga mune tsika yekuavhoidha kwamuri kuda rubatsiro rwacho irworwo saka munofanira kusvika muchiteta takakanganisa baba we tine urombo kana chii chamungabvisa tine urombo tiri kuda kuti tibatsirike panyaya yedu makaramba makati jiri yes anonzi ngoni asina kuya panapa anonzi ngoni yani maprofita ndiye mukoma wedu last bond yani maprofita apisa imba yababa vanhu kumashure imba yaSolomon Mudimbu vakanyauya yakamudarira mambo chosha vati nyaya yemunda imba yamambo Solomon yababa Solomon yakatsva nangoni upi iyeyo ati maprofita futa apisa imba yamakopi zvine umbo zvokutotuzwa kuti imba yababa yakapiswa namuprofita anonzi Benji wangoni asina kuya papi panopadara anopisa kuti imba yababa papi achida kupisa kuti yechipiri kupisa kuti haini nemudimbu muguzi ngoni upi uyu akane kuti urongwa huda kuti aiva gwara baba wedu isweri pasa abvise mhepiri pana sisi avo aise pandiri inini simba rake iri imaprofita ake aya neumbwa hana saka muri kuadhibita kuti pane mhepo ano ko asura kubvisa sei apa adibvise kumba yangoni abvisa pandiri alright zvakanaka iyo inyaya yemapurisa iasoni yekupisa dzimba inonzi asoni ndosaka makaendesa kupi kumapolisi imimi paimbo wakadzama wakata saiwo kuti ndokumbura kumama ndogona kumisa mota ipapa ndotobuda ipo pana zvakaiti ngoni wacho taura achitangona kubvisa mweya uri apo zvese zviripo zvese achiti anogona kuubvisa handiti maprofita ake iye ngoni anenge asiri iye ndiye ari kutaura asi maprofita ake achita kuti vanogona kubvisa mweya uri apo pana airi napo
uchibviswa wosumudzwa unogadzirwa euswe but apa this time vanhu vachiti vada unogadzirwa kwadini izvezvi zvinogona kutomisa motikari wobva wamupa mukadzi wake ukawo paanonorara naye pamusuwa afunga kuti nhasi kudoka ate izvezvizonorara kana mukadzi uyuyu achanorara nemukadzi mukadzi apuwa rukawo uyu wotamba ndova izvezvi zvinogona kumisa motikari nhau yacho ndotokuya izvo muzvinzwira iko zvino asi nguva ndo dzamusina ndozviziva zvangu kuti nguva ndo dzamusina asi ndikutaura kuti zvese zvari kutaura izvi zvese zviripo mweya uchibva uchiendeswa ko ivo vacho vavadi kubvisa mweya uyu ufambo maprofita acho ogoenda kusamwera tisati tamboenda kune zvangoni nezvaari kuita mamuti abvise anogona kubvisa anodai achidaro I think inyaya ine zvekuchekuita nemari mukati heka ari kutsvaga mari nezvinizvi but still problem yecho munoramba muinayo zvangoni izvi ndezvake zvekutsvaga mari saka ndandati michiendai kune vana vanozvitupa vapuruve ngoni kuti nemaprofita ake havasi chinhu yaiwa mambo ipapo ndinotenda dai ngoni anga ari pano tainge tabata chinhu chomwe chete chokuti tigare semhuri yakanaka zvino zvaasipo kana zvakachinja mafoni ndataura vafana kuti please muvhime kusvika taenda naye kupi kwachiweshe haana kubatika akachairwa mukadzi wake zvakanzi hatizkuzodakarara kupi ngoni ndiano problem ngoni ndiyakatsvaga ava vasikana hanzvadzi dzake kuita mahud okugarira usiku aya kana masikati ndiye akavapinza basa ndiyane mapostori ake anouya achiita zvinhu mumusha chinzwai zvakutaura vana kuti aiwaka ngoni ndingoni alright zvakanaka ndakupai solution yekutanga ndirika kuti fambai kune vanhu vanozvi izvazinzwa izvi dai ngoni anga aripo aiwaka tiri mhuri hatingaregeri mwana achitambudzika zvokuti kuita zvaari kuita haasi ndiye ndinedhi washereketwa kwati achivhimira nedhi ane vana vavo vakeka ndevakanotorera chikwapo icho kuti vana vadyiwa chiguta naiye kunhasi zvaipa nedhi hapasisira uyu munin'ina wangu eri pasi ndiaitosara achibika chikafu chichitaura kuti aibikirwa nababa zvaafanira da kudzokera kwangu hapana nondipa chikafu but ko ava vawaifidha kava vanofanira kubhadhara makakura chichifidha chichirima chinoti kurima but kuti uone urimo wanga uripo asi nedhi wacho aita akabuda anoene masaga oshe kuti kuteni ari kutsvetera kutenga kupi ane chibawe zvakapinda mumhuri yemumusha usiku hwacho akati varume hationanei mahouseholds akaroora ariwo muno mamudimi muno anofanira kubvisa mari tikazise nyaya ipi takanorara vanhu vanofunga makaitika dzimwe nyaya dzisina kubhadharwa kanzatu koyaifidha vanhu aiwaka vakomana ndiri kudya ini witi ndichida sadza riri kumatownship kuti upfutu kuma 10 kgs ndozobvisa here batsiro yokuti ichi chichienda chaifidha vanhu ichi ivo vanhu vacho vaifidhwa varipo mapedza mama ini ndodya witi ini chida kudya upfu uchena koye mari yatanzi kanzatu ndonitenga kasaga ndodyawo kauchena ndozodya witi ini ndogona kubhadhara munhu aibhedhara vana vaifidha vana vake mambo pakaoma ndepandiri kuti ini unyange dachichiuraya aiwaka kokufa itsika ka ndotya chiipapa ini handichabereka vana vanhu vangu ndikabereka ndivavo pedzeka tapera mafemiri mamwe asina vabereki vatoo vana nevazukuru vari kudza femiri asi vabereki vakafa hatikambotya kufa nechinhu aina handitye kana mambo yes sorry mambo nauya azoinisana ngoni taashaika vachitsvaga kudai ndiye ngonanitsana solomoni nawo yeminda ngona atengesa minda yese mambo yamakamuti ngoni solomoni awana munda upi munda ndovako ngoni bomugusi akamira semwana mukuru mumusha mupi medu zvino ngoni nauya azoda kunisarukavo nemari zaoda kundiuraya nini
Autengesi saka ndinoda kuda kuisa mhepo munda mngamba wewe muishe igore rapera atengesa makasvika ikoko kuti atengesa danisa wazvo ndafedza ndopa azoti ndinova profita yake yawo ndopaoneka kuti rukawo kwandiri mali no takapengesa simba uyu nyaya yese yaita sei yapera kuna mazvanata ane fulo kutengesa kuti takudabisa chi simba uyu naupi asisi uyu zvinongona apedza munda yese mambo yamungamba kuti solomona una munda taziva kuti ndine mapepa uyu sisi uyu ane ruvengo nesu uyu nababa avo dai magura metaa achibva panapa timene motikati tichitaure naye nyaya sasisivedu sehama yedu asi sisi avagera pa nangoni divi rimwe chete usikatarira kuti mhepo iyi haisi chokwadi iyi ine kunyepa mhepo iri vavi kuti inangoni muchi mukati sisi ava dai vaguma taurana nababa ava varapa kuti baba svika ndakatadza indarone matora manindaaana nababa ava nesusu kuti nangona kutengesa munda akutengesa munda handi simba rachiti takabvuma kuti ngasatengese munda tibvise kanzatu tibvise mhepo ipi handi mazvinzwa koinda ndazopinda papi ndiremo zvaikuzobaba kuzongoa vari pabhenji ndakagara panapa iyo ndoibvuma saka vanhu ava vari kuseka inini mira wanzwa mutaura apedza kutaura ati izvo sisi imimi kana muchida kuti mubatsirike sudurukai kuna ngonu mouya kumhuri uko kana mauya kumhuri makochidza mhuri yese tochibatanaka nokuti ngoni anohunyanya hwomuprofitawo vanodzodzi muri kuti kudi inini ngoni aida toedza kutoedzawo kuti mhepo iri bandiri vari kuti kumanipulate kwaiwewe uya kune vamwe vese musiyari ega. Why do you resist that? Baba enda kusaidi kuna baba ava vana vese vana baba iwe uda kuramba unouise ingera kuna baba ndakaenda katatu. This is a new invitation today. Hanzi uya kuna baba uku tiri kudare nhasi, hanzi uya kuna baba uku. Tapedza ishibesa zvako pasi. Irene, ndataura zvinhu 2. Chekutanga, enda unoteta baba, bvuma kuhwarara kuenda kuna baba, ndokuti baba ndiwo musoro wemhuri. Vasara baba ndiri kutetai, kana pane zvandakanga ndichitadza chididi ndino urombo nezvekuitika zvandikaita, ndinoda kuti mundibatsire ndipedze dambudziko randinaro. Baba kana vachibvuma kana vachidii zvinhu zviri kwavari, asi ndo zvandiri kutaura kuti enda unoita izvozvo kuti dambudziko racho ripindirwe nababa, nokuti ndokwawachema iwewe kuti baba ndarwara, asi baba vari kuti iwe unohunyanya bvuma kuuya pasi pangu. Ende iwe ukaramba wakabatana nangoni iya iri apisira musha baba vanoita siyana, vanobvuma here? Havhumi. Saka wakadaro manje wakanga wauya yagadzikana nyaya yacho, vakomana ngatichiona tinobatsirana sei nechi mufamba kune vayo aya vatataura kuti endai munofamba kune vanhu vane macertificates, toona kuti nyaya yacho pane mudzimbo here, pane chii, pane chikwambo here, zvondoka zvekuita sei. Kana zviri zvokuti pane urehwa nedhi makuenda kumakwana atezvara kwana sekuru venyu imuku kundo zvatikabata. Tapedza. Zvakanaka. It's